Noizi tabirwa takazodai ma polling station akawandisa, mamwe atazivi, mamwe aripi. Saka president vedu netimu yavo nekugona kwakona kuti aiwazvo ngatiite yedu zviri kuitwawo kune dzimwe nyika ndo zvisingataudzi. Hapana mutauro unozombouya tavhota isu, tovhotera kansela wedu, tovhotera MP wedu watinoda watinotrasta sezvamanzwa. Tapedza kumuvhotera voenda muparliament about 300 or so, vogara poitwa election inenge ichitungamirirwa kaidha munhu wacho angabve kuzek kana kuti anenge ari mukuru wemajaji kana umwe jaji anenge asarudzwa. Jikelele munhu wese achiona muparliament imomo vovhota vanhu vashoma ivavo vanenge vakamirira zvido zvedu. President anenge avhoterwa ipapo ndiye president wenyika. Kuti pangazobudi anenge achiti ndabirirwa ipapo zvapachena kaizvi hatichamiri kudevelopa nyika, nekuti kune vari kuti moendai kumakotsi isi takadyiwa takazodai. Zvakungoitwa paparamendi pachena, ende zvinhu zviri kuitwa nyika dzakawanda dzinosanganisira South Africa, Botswana, Namibia. Hakuna chinyowani kana Italy chaiyo, Germany vanozviita. Mukazonzwa anoti hazvina kunaka zvekuti paramendi ivhote ichivhotera president. Ingori munhu asiri kuda kuti nyika ino ibudirire. Anonakirwa nekuti kana tapedza maelection tigozombopinda mumhirizhonga dziya dzinonzi polarization dzekuti hatizi kuwirirana, hatizi kudii tiri vana veZimbabwe pamwe tinoda kudevelopa nyika yedu. Pakadii apo